Saka chitaura chaukunitsa nemurume. Kunyatunitsa ndembedu. Mbeduru chi? Nyababona. Asi ugona bonde. Arugona bada kundwanzira kunyenya. Right, mwana wanyu turi kumubvunza mubvunzo pana. Vaenda kunoteswa zvirwere vaoneka vasina. Siki yabvenge iripo zvanzinasa hapana vese vakachena. Ndobva ati ndinodambudziko, dambudziko ndereiko? Dambudziko ndekuti murume ari kundinyanyira. Zvikanzi akuri ane ka 3 ka 4. Ndobva ndamuti uri wrong inini. Ndobva tati katibvunze vanhu vari kumashura. Size yake uye asati akutaura kuti murume ari kunyanyira. Ndakubvunza iwe muridzi womwana. Size kana achine makore 18 kurara nomurume katatu noka 4 kuwanza here. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Urere hwesiki hwakapera. Nhasi pataenda kunotestwa, tatestwa tese tiri right. Asi zvanzi izvozvo kana makamisa 3 months dzedzi dzinofana kukwana muchionekwa kuti muna here urwere. Matestwa zvese. HIV hamuna? HIV. Matestwa mese? Mama. Mama take mapindura mubvunzo. Matestwa here? Maoneka mese musina chirwere. Siki yatama yapera manje. Nai, azvo zvakanaka. Saka chitaura chaukunitsa nemurume. Kwewe ndiwani? Uyu. Okay, taura zvako. Mbeduru chi? Asi ugona bonde. Arugona bada kundwanzira kunyenya. Uri right. Uri right. Nyarara. Yey, quiet. Anditiwo muri kuona kuti muri kuseka ini ukambona ndikuseka. Right. Andi muri kuseka ini handisi kuseka. Ari kukuita kangani pamwe paningi? Pazuva. Muna makore mangani? Izvi chiri chitori right. Kana achiri kutokwanisa kuita ka 4 noka 3 pazuva muchangoro munowana mangani? Aiwa, achiri right. Hapana kumbowanza. Nyarara iwe. Ndinofana kupindura zviri straight. Takakubva kuhukomana kupi? Ikoku ndo kwatakabva nako kuti zoita ana baba takatobva muhukomana. Kana mwana achangorora, ndinogara ndaudza kana pana hama yeuyu. Kana mwana achangorora, mabara kana achiri kupfuura, anofanira kutooneka ka 3 noka 4. Mazvinzwa? Ndokuratidza kuti achiri mukomana akaita se akasimba. Mazvinzwa? Ndio chokwadi. Raitira kutsvaga mumwe mukadzi wani watingabvunza iwe simuka iwe. Uchifana kutora zvinopedza. Zvandataura zviri wrong. Ndiri kunyepa. Kana munhu achiri uchangororiwa nemurume wako, handisi kutaura zvekumba kwako. Zvandiri kunyepa kuti kana muchiri mukomana nomusikana, kana fanira kuita ka 3 ka 4, kana kutozova rakita kuti kunze wedza mozoita kamwe kokupedzisira. Saka uyu mwana yari kuti ka 4 ndiri kuwanziwa noka 3, ikuri kuwanziwa here. Pano zviri kuitika. Ndo pano nyaya ipa, gara zvako pasi. Hakuna wanzwa zvandikutaura, ausambonyepa zvako kuti anzi ndiri kundiwanziwa kana nginakana. Alright, uda kuti uone kuti zvinhu zvacho zvazvinoita. Unyatsonzwisa kuti handina kana side. Ndiro iwe simuka iwe. Iwewe. Ndambokuona pandau yake. Right. Ndatokumhoresa hako wakatoisa kepi musoro unokana umbobvisa kepi. Asi kuti unoshambisa mudare muno wabvisa. Kana wangosina kundiziva. Reka ndikubvunze mubvunzo mumwe chete. Paukarora mukadzi wako waita kangani? Right. Ndokuti undipinga. Zvino wakuita kangani? Katu. Right, katu kubaita rini? Pane loksen. Right, tere unokona mangani? 52. No, zvakutaura kunyepa. Chokwadi.
teerera kandikuudzi. Ndofana kuudza chokwadi chinonzi kurayira, kuudza mwana uperisira. Pauri apa ezvinezvi. Pasvondo unogona kurara mukadzi wako katatu kana kaviri. Wanzwa ka? Kana kuti unogona kutoti pamwe pacho unogona kutongosiya kuti madzimai ngatingorarai. Hausi kuzviita izvo. Kusaka ndo zvati kuti unofana kutaura zviri clear kuti vana vazive. Aiwa ndanzosema kunza kuti. Oye, asi wanzwa izvo ndataura. Ndanyepa izvo ndataura. Ndiri kutaura zvinhu zvinovaka. Zvinotaura kuti kugadzira imba dzovana vakagara apa. Wazvinzwa? Uright, ndiri kuda kukubvunza iwewe. Pasati pano mwana ndiri kupfura zvangu shiri yangu ndiri kupfura ndikuru wakatirika 4. Handine chisenzero kuti ndione budzi. Ndine chisenzero kuti ndione kakuona ndine power here. Kana moto wacho unooneka sei kuti uri kubvira. Mukwanda. Kaka. Gara pasi toda kutsvaga mumwe. Hande mumwe mukadzi watingafungidzire. Iwe simuka iwewe. Tutori zvinhu zviri clear zvisina kana dambudziko zvokuti toda kuti mwana uyu iwe wainani? Nani? Ida kuti amai vako vanzwe zvati kutaura. Nawe una makore mangani? 34. Ezvinokura nomurume kangani? Right, chinyarara. Right. Zvaari kutaura mwana uyu kuti ari kundiwanzira ka 3 neka 4 zviri wrong here. Ari wrong ndiani? Amainini varichi? Inzwa te imbonyarara kusamubvunze muwanzire mubvunzo. Ngavauye. Inzwa zvataura nouyu. Amainini. Teererai zvekutaura nouyu. Wazvinzwa? Thank you, gara pasi. Right. Imi mese budai panze. Uri wakuwasha. Amai makadi? Ndimakasvara mwana uyu? Muno makore mangani? 42. Iye ano mangani? 18. Ano mwana here? Right, mwana wanyu tiri kumubvunza mubvunzo pana. Vaenda kunoteswa zvirwere wawanaka vasina. Siki ya mbenge iripo zvanzi nasa hapana vese vakachena. Ndobva ati ndino dambudziko ndoreiko. Dambudziko ndorekuti murume ari kundinyanyira. Zvikanzi akura neni ka 3 ka 4. Ndobva ndamuti uri wrong inini. Ndobva tati ngatibvunze vanhu vari kumashura. Size yake uye asati akutaura kuti murume ari kumunyanyira. Ndoda kubvunza iwe muridzi womwana. Size kana achine makore 18 kurara nomurume katatu noka 4 kuwanza here. Ndangoti pajike ipapo. Unoziva here kuti kana vachangorora vana vanofana kutofarisa kutosvika papi pastage ipi iwe boss unofana kuona kuti uri kupfura zvokuti unozvarawo here. Unzwa? Saka ndikuda kujekesa ipapo ndipo ndangoda chete kuti unzwe chete ipapo. Zvimwe zvese chienda akupanzi. Ngawe. Ava ndovakakuzvara. Tabvunza vasinawo kuzvara vakati uri kukanganisa. Ava kuzvara vanzwa kuti murume anofana kutopfura. Unoziva here gani banda tokutaura bonde harina type kare bonde harina size ka. Bonde rinoti kana kasezvikaita neage yamuri kana mukada masikati kana mukada chero nguwai kurova chete. Hakuna anokurambidza kurova muchero wako unodya pawada. Muzvinzwa? Hauna kana time yokudya muchero. Hauna chero pawada kudzwa kuti kana muchenja uzimo mupe. Pamwe ndo munobuda mwana mupi akatozoita dhokota. Right. Pano rimwe dambudziko here rino murume. Mune mataura kuti kudii mumba? Mune maronge imba? Anotaura kunani? All right. Waita zvakanaka. Anzi hauna kukwana, hauna secret. Iwewe taura. Pamusoro wedare. Nyaya iripo ndeyekuti gogo wakutaurwa handitika. Ndigogo wakaenda neni kuno pandikanoroora handitika. Nyaya iri kuitika mumba medu baba ndeyekuti mudzimai wangu haasi kumira panzvimbo. Handitika. Ane zvatakabata zvakawanda. Saka apo pandinowapirawo ndeida kuti aedze kudzoredza mudzimai wangu.
ndofunga nyaya kuti tizoisa kunoku ine nyaya imwe yakaita kwa sabhuku yemwe murume waidana naye watakabata kusvika kwa sabhuku akanzi ndinofanira kundipa $100 kana mbudzi anotondipa kwazonesa futi imwe nyaya yekuti ini ndikabata message inge pekutanga ikanzi hello pechitupa zvikanzi my love pasasi pacho zvikanzi mamukasei iye munhamba dzake idzodzo dzefoni idzodzo anga akasevha kuti amai kureva kuti uyu mukadzi wanga asi kumira panzvimbo inyaya yakaidzo handimukona zvekuti izvonizvo inini ndinowanzira ina yakuti ini noenda basa pamwe rimwe wika ndiwe pandouyawo ndine hasha ika mukadzi uyawo kwandiroitawo ndoenda 2 days kwaitwa ndoitawo 2 days ndiripo handitika unongoservisawo ndongosiya ndasevhisawo asi kana achiti ndikumuwanzira iye achiwanzira vamwe varume handione kuti ndikumuwanzira nokuti danga achinzi zvikumurwadza anga asingatsvage vamwe varume chimbomira ndisati ndataura ndisati ndadzoka panyaya ndiani wandataura apa ndichiti uyu ano zvaari kuita hana kudaro ndataura tisati tasvika apa kuti uyu ano zvaari kuita se zvaari kuita right because kunyenga kuchikomba nokunyenga kwomurume wako zvakaita se zvakasiyana ane shungu anenge asina uzoona chibereko changu chiri kudzimba pachinenge chadhiritswa newe manje saka notisati aenda kuri pazvado tanga tabvunza kuti gone kupinda panyaya yedu uyo mukadzi uri kumuda aini mukadzi anchani chedza amai vawe kongwera taure munhu omwe inini ndichingongowo nezvenyaya iyoyi ndichitarisa pamusoro penyaya iyoyi ndechekuti nezvakaitika pamusoro pekuti mainini wangu wakapa munin'ina wangu chirwere chepabonde pane nyaya dzekwasabhuku nyaya dzevamwe vanhu tatingatombozivawo munin'ina wangu aitodzitorawo kuziita secret zvichireva kuti aida mukadzi wake but nekuda kwenyaya iyoyi akazosvika pokuti akazopiwa chirwere chepabonde nemukadzi. Right. Mupe sheri mutamuda. Akakurorera here mukuwasha wenaye munhu wamwari? Nomborora. Chauri kuda chii kwaari? Amumbewo mai machira. Pindura azida mumbewo mai nomachira. Sorry dad. Kurora ndakatorora ndakabvisa mari. Handitika. Asi mabasa. Yaitwa nemudzimai yangu kurora baba kurora uchida nditika. Unenge utine shuri ende mazuva akagara nenyaya dzacho nekuti ndakarora musi wa 11 March. Izvozvi March uyu asi ndabata zvikomba zvinenge chi Tuesday ndazvibatira ndega zvekuti ndinyatsona kuti apa shuwa ende mushure memunhu yeye wandakabata ndichizoenda naye kwaSabhuku. Adzimai vangu vakatidza pachechi kuma 7 vaenda nevamwe vangu chechi. Handitika patakasupota uyu munhu kuti tizombata nagogo wayo vakutaura kuti vandodza nyaya. Takatofona achitange mendiriya gogo wayo kusvika tamubata ende nzvimbo yakataura kuti agogo atakasangana kumashoko kutaura kuti madziva varamba zandatisangana pamutumba primary ipo pamutumba pacho ndopachechi paakambotiza adzimai vangu akarara varipo kuenda ndiri kubasa vakazodzoka kusendi vamwe vakuti koma vamaenda kudzanzi nandaenda kudharuweni kuchechi kudharuweni kwacho adzimai vangu vabvunza kuti kudharuweni kwacho makaita nani hanzi vanhu vacho handivazivi kumba kwanda tovanoga kupinda pataro zvinoona ndega kuti hapana imwe mhinduro vangandopiwa munhu achasikaziva vanhu vakaenda nawo ma7 dzeusiku ngoenda nevanhu kuchechi vanhu vasingazive kuti vanogara paapi anoita sei ndakatozviona ndega kuti hapana chimwe chandingada kutsvaga kuti chii ndakatozviona ndega nokuti munhu akaenda kuchechi anofanira kuenda nevanhu vanoziva kuchechi kwacho haasi kuziva nzvimbo yacho pa7 ikoko ende nzvimbo iyoyo ndakatoona kuti ndo nzvimbo yaisangana nemunhu iyeye wandakanzi azondibhadhira kwaSabhuku. Saka ipe zvinozvi nenyaya dzacho neurwere hwandasangana nawo ka munhu wamwari wowo ndiri kutocha mudzimai wangu ndakatorora ndichitoda ndakutocha manje. Wakabvisa mari munhu wamwari? Ndikabvisa 600 yandikavapa pa600 yandikavapa mudzimai wangu paakabuda chinongedza nekuti handamudzinga akatakura imwe 300 yakatakura handimukona. No neimwe mudziyo yese vari right kuseka nokuti inyaya. Right. Saka naye kumba kumurume wako kuchine chimwe chiri kwero? Munogara ku? Munhu kwaMutumba? Kwani? Ndikuwa Mutumba. Chitaura ina
namusokwa nyamangara enda yamawirana panze kuitira kuti unotora zvinhu zvake mobhadharawo unokushaisai zvinhu zvenyu. Taura munhu wamwari. Ndaida kutiwo akatakura futi nefoni. Pafoni andakamuchinjira akatakura foni nemalaini yandakarejista nechitupa changu. Handitika pafoni dzandakamuchinjira kuti ndimuchinjire ndimitire inyowani nekumuchinjira malaini ndakatomuchinjira nyaya yevanhu vainetsa. Ndikati laini ndakurosikana ndakuchinja ndokutengera malaini echi. Ora tichimbomira tipedzise nyaya. Vatakura foni yande. Anabvisa gukuro. Abvisa. Abvisa mari. Dhora. Mukutokundwa kuona nini pana. Mukutozoti munhu atobvisa dhora kudhara. Okay. Saka chiendai naye panze right. Matamai muri kuda chi? Kuda machira yangu. Mombe umai rusambo anombobvisa. Hanzi ndoda machira yangu nomombe umai norusambo kuti kudi. Apo ukagara nomukadzi kubva muna machi. Inini dzimai vangu ndaimuda asi nyaya iripo ndeyekuti kana inini ndichiti ndindakabvisa mari ndakuti ndibvise mombe inini ndisingajewo ndega ipapo patsime ramataura nemambo zvinoita here baba ndibvise mombe Wati chi? Bvunza ati inini mambo ndikubvunzawo kuti inini ndakatenga tsime ndichiti nderangu kana ndakudya nevakawanda ndinobvisa here mombe dzodzo. Uri right zvako. Right. Mari yamataura yekuti mati muda mari. Rusambo munoda mari. Alright, ngatitaurei takadai so. Tazvinzwa. Mombe youmai hamupiwe chikonzero. Munonyada kuita mwana. Mombe yamunopiwa ndeye masungiro. Woita saizvozvo unobvisa mombe 1 yemasungiro ndiyo uchabvisa. Kana usina mari unobvisa 350. Rusambo unozotsvaga since wakambotya wako iwewe unotsvaga $800 but tikukupa 7 months zokutsvaga. Chatakupa nguva yakareba yenyaya yekuti warwadziwa, saka ndakupa 7 months neyeri gore uchinyatsotsvaga. Wazvinzwa? Unopanzwisisa? Wazvinzwisisa zvandareva? Semukuru wacho naye. Alright, wataura zvakanaka. Ndakutenda ikoko vaija mutsime renyu ivavo. Uyo achabhadhara mudare muno uyu iye chaiye ndiye aijisa tsime ripi iroro. Munovaziva here vanhu vacho? Unovaziva here? Ndine mumwe wacho ndinoziva, ndine tsamba yake kwasabhuku. Ako no, nhasi hapana judgment. Tatochinja nyaya, hapana judgment. Tsamba yekwasabhuku kwira dare timutonge munhu iye. Wazvinzwa? Handi ndiye airi mamunda uyo usingadye. Kwira dare. Ndikutaura kuti baba. Mudzimai wangu akarabiswa jeko zvandisingazive nambuya vangu achiti jeko inini ndoba ndakazosangana nowesiku. Ari right. Jeko toda kutaura panyaya yerudzi rwedu vakadzi. Mazvinzwa? Tiri kuti mativi kwese hatina side. Jeko runofanira kutobata kumunhu womukadzi. Ende jeko ndorofanira kudza kuti unozvara. Tikunzwisana? Haana nidhi yekuti chaairapisiwa jeko achangororiwa. Unoziva here kuti pavanoenda kunguva dzavo vakadzi ndipo pavanodzoka mimba ichibata? Teererai munzwe. Poindi iyoyo ndaibata. Asi chandairambira. Teererai munzwe. Ndairambira hana kuramba kwaari inzwai zvandachitaura. Ndachiti nini kurwere hwojeko unofanira kuoneka kumunhu wemukadzi. Hawaifanira kurapiswa.
towirirana here kuti jeko harifanira kurapiswa kana mwana achiri kuenda kumurume. Panombokuti azvara jeko riri kumunetsa ndoparinorapwa. Kwapa anga azvara here manzwa pano language yangu. Saka isu tiri kuti isusu nhasi hatina judgment. Zvatanga tatonga chiti kubhadhara imbomira usati wakubhadhara. Tokutanga tatonga chikomba chaidya tsime rako. Chimwe chandinoda kubvunza ndechekuti angava munhu wane here aidya tsime kana kuti ivo vane umwe futi wauri kuziva vamwe aidya tsime? No, tichazviwana mukutaura. Uzi munda wenyu waingorimiwa anoda. Taura. Ndikutaura kuti nhamba dzemunhu atakabata kutanga hadzisiri zofuri dzanzi kanzi my love. Animukona? Zvese unopa mupurisa achitaura nomupurisa wangu. Chienda nomaputaura nomapurisa aripo aenda panze mutaura naye. Ndapedza. Unoya musi wani? 19. Modzoka musi wa 19. Iwe uya musi wa 19. Iwe uya futi musi wa 19. Chienda mo reporter panze. Amai kufuma munhu uya futi musi wa 19.